vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamera sekudai so. Hanzi mukoma makadi zvenyu mukoma. Please post my own story makavigawo chitupa changu. So inini wamukoma ndakamitiswawo neumwewo ainge ambori mukomana wangu patainge tichiri kuchikoro. Akazondirwadzisa kwava kutora umwe mukadzi ainge ari mukuru kwaari apa ndainge ndiine pamuviri pake kwava kuramba akati nhumbu iyi haisi nhumbu yangu because wanga uine vamwe varume vakawanda wanga uchidanana navo. Zvino zvakazoitika mukoma ndezvekuti ndakachizosangana naye murume uyu. Dambudziko riripo nderekuti ndichiri kunzwawo ndiine mafeelings paari nekuti murume uyu akazotongondiroora ndiine nhumbu yangu. So ndakagara naye pasi ndikabva ndati shamwari inini hangu ndine pamuviri, handidi kuti ndinge ndichizokuchengetesa mwana aseri wako. But iye akabva azoti kwandiri because of your age ino handitomborina kana basa nazvo. Ndikabva ndati it is okay kana kuri kunzi wewe unenge wasarudza izvozvo apatomborina kana problem. Mukoma nashi ndakabva ndachizotizira paya but takabva tachizoita chisungo icho chatakaita pakati pedu tiri vaviri. Chenge chiri chisungo chekuti hakuna aifanira kuti ange achizozviziva kuti ndainge ndatizira ndiine pamuviri. So takangorara tose only one day akabva atoti kwandiri wewe hauchatotendedzwi kuti unge uchienda kumba kwenyu. Ndikati aikaka, so are you even serious? Apa ndainge ndichinyara zvino kuti ko amai vake ndichavaudza kuti kudii, because I was so scared kuti ndinge ndichivaudza kuti ndainge ndagara ndiine pamuviri. Akabva anditi iwe chingonyarara chete, chakakosha ndechekuti iwewe neni tinenge tichitongozivana and all that I want from you ndezvekuti kana ndazokuroora unofanira kuti unge uchizondipawo wanguwo mwana. Ndikabva ndati apatomborinawo kana chi problem. At that time Nkomanashi I thought kuti I was in love with him, but no, I was not in love. Yainge itongoriwo nyaya yedesperation Nkomanashi. Ndakaita that desperate yekuti ndakabvuma kutizira munhu apa ndiine pamuviri peumwe murume, and I never thought kuti my feelings angu for this guy nekundirwadzisa kwese uko kwakandiita they were always going to be there. And ndinodawo kuziva kuti chiko chinokonzeresa kuti kunyangwe wakarwadziswa wakanyadziswa kusvika palevhel rakadaro munhu paanouya kwauri unotadza kana kumubloka out of your life. I am living a good life Nkomanashi, zvekuti kana kuri kunzi mukaona upenyu hwandinorarama you will be shocked kuti ko munhu uyu why is it ari kuda kudestroya life yake pamusaka pemunhu akatongodhakwa zvake, munhu akatongoramba kumuroora simply because ainge ava kudanana neumwe mukadzi. I don't know kuti ndo mweya yacho yemadzinza here iyoyo inenge isingadi chakanaka, because ndakatoroorwa ndikatochata, ndakatobvisirwa mazimari akawanda uye zvikari zvikatoitwa in secret because vatezvara vangu ivo vainge vatori nechinzvimbo chikuru chaizvo kuchechi. Vakabva vati hazviite manje kuti muzongoramba makagara musina kuchata. Saka ipapo mangwana acho makuseni pandakazomuka ndichiti ndava kuda kuenda, iye akabva anditi hazviite, hakuna kwaunoenda. Izvo rainge riri dhiri. Vamwene vangu vakabva vati mwana uyu achiri mwana mudiki, kana akaenda unokwanisa kuzosungwa because iye mukuru mbijana kwandiri. Ndokubva ndatanga kuchema paya. Because of my age vamwene vangu vainge vatogara vatondifarira nechekare. Nkoma she comforted me a lot. Vakabva vanditi muroora do not even worry. Vakasvika pakudzinga rimwe roja ravo vakabva vazotipawo room yedu yekuti tinge tichizoshandisa, but kubika nekuita sei zvose taizviita mumain house, but pakuzongonorara ndipo pandainge ndiine room yangu. So Nkomanashi after about 3 weeks ndo pandakabva ndachizotanga kungonyepedzerawo, but ndainge ndatogara ndiine morning sickness. Ndaimukira makuseni seni ndobva ndatanga kumanikidza ndichizvimanikidzira kuti ndinge ndichirutsa kuitirawo kuti vanhu vasazozviona kuti munhu uyu agara aine nhumbu yake. Nkomanashi by the time pandakazotanga kuzongoactawo
out so that people can see kuti ndine pamuviri. Vamwene vangu vakaita kupururudza, vakafara chaizvo, vakati ndafara kuti mwana wanguwo azowanawo mukadzi anokwanisa kumuitira mwana, because he had been married before and that woman hamene kuti zvii zvaingoitikawo paari, zvekuti kana ini pavakataura mashoko iwawo hana yangu yakatomborova ndikati ko what is going to happen kana kuri kunzi munhu uyu anenge asingakwanise kuzondimitisa later on, because vaita sekunge mwana wavo vainge vachidhauta kuti anokwanisa kuzvarisa here. Mukomanashi ndakarera mwana wangu akakura. At that time ndakatozvodza kuti feeling nax ndainge ndisisina feeling nax zvachose, but some things they do happen mukoma zveshuwa paya pamunoti strange things. Takarera mwana wedu kwava kukura. After that ndopa ndakazongoonawo kuti ndainge ndatobatirawo pamuviri. Ndakafara chaizvo kuti ainge akwanisa kundimitisa, kana naiyewo akafara kuti ainge akwanisa kundimitisa, because aitofungidzira kuti ainge asingatombozvarise. So vana vedu vakazoti vati yarukei, iye akabva achizodaidzwa nevamwe bamukuru vainge vagara vari muno muSouth Africa kwava kuuya kubasa, akabva achizotanga kuitawo basa rekudhiraivha. Pari zvino anoitawo zvekudhiraivha motikari idzo dzidzi dzemakorea. Ndakabva ndachizoteverawo kunoku mukoma. Ndakati ndauya kunoku, I don't know kuti inyaya yeboredom here kana kuti what was happening, because nguva dzangu zhinji ndaingogara ndakazvivharira mumba. Friend yangu inenge ingori WhatsApp, Facebook, TikTok, vana Instagram, ndichingoonawo zvimashots zvevanhu nezvimavideos nekungoteererawo maconfessions. Saka ndaiwanzokunzwa ushoma, nekuti iye kudeport uko kwaaiwanzokushandira kunenge kuri kuma-outskirts, sezvo ari muforena. Munongoziva kuti kana uri muforena vanenge vachinokuisa kuma-outskirts, kwekuti vamwe vanenge vasingakufarire vemuno muSouth Africa. Saka dzimwe nguva aikwanisa kutorova kana 2 days munhu asipo pamba. Saka boredom yaya yakaramba ichingondirova chete mukomanashi, until one day that was when I panicked, because ndo pandakangokaruka ndatongoona message mukomanashi to show you kuti inini nax titori nerimwe strong connection risingatombonzwisisiki. Zvakaitika ipapo mukomanashi, message iyi payakapinda ndakatongonzwa hana yangu kwava kutanga kurova. Ndikati ko what is going on here? Ndo pandakabva ndachizoona message yange yakanzi ndini katakudzwa. Ndikati takudzwa wepi? But already I knew kutoti takudzwa uyu ari kutaurwa nezvake nditakudzwa upi. Mukomanashi, after tachizotanga kutaura, I kept on telling myself kuti this guy nekundirwadzisa kwese uko kwaakandiita mulife mangu ndainge ndisingachambodi nezvake. But the more that we kept on talking, the more that I got attracted to him. Zvekare kana pari sepama WhatsApp ndinomubloka, kana ndamubloka dzimwe nguva I find myself ndava kumu-unblock. I once told my friend about this. Akabva ati zvimwe kuda iwewe unenge wakatogadzirwa. Now is it even possible kuti maybe ndakatogadzirwa zvangu nemurume uyu, sezvo achiziva kuti kunoku kuSouth Africa ndikutongoraramawo kaupenyu kanenge kari nani. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo mukoma, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo ndakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Vanhu munozotaurawo zvinhu zvekunyepawo sometimes, because imimi munoreva kuti munhu akangogesa mafone numbers enyu out of nowhere. Munhu otongokutextirai message, iye taku wenyu uyu manumbers akamawana kupi vanzvadzi? You need to be honest with us kuti pakunotaura kwese kwamakaita makambomupa here mafone numbers enyu? Ende kana makatombomupa mafone numbers enyu, zvose izvo zvekuzoti munhu yanenge akandiendera kungotsvuku, no, ngatisada kupembedza zvimwe zvinhu zvinenge zvisipo. Mutongoriwo munhu hatongoriwo nechibhishu mumwoyo make, and it is just that you got married. But zvese izvo zvamuri kutaura zvekuti I can't get over my ex, it is just a lie. Baba ava vamuinavo kana musingavadi, you just need to tell him the truth and to release him, because what he did for you was a great thing. Kuti vakakutorai muine pamuviri, and pandakataura nemi makati the way that he treats
your child, it is as if the child is his. Saka kana paine pamunenge muchivashora, be open with him. Kana musingavadi, then leave him, because you will end up hating him. Vava kurarama vari mumatoxic environment. Ina ndore sekunge uyu taku wenyu akakuenderai kune venguo tsvuku, imi pache zvenyu ndimi mutori nedambudziko. Ngativabatsireiwo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. So ndakatanga kunetsana nemwana wehanzvadzi yangu apo paakabva kunoku kuZimbabwe kwava kuenda kuSouth Africa. Kuti akapukunyuka sei handitombozivi, asi ndakazungukaruka ndava kutonzwa zvichinzi ainge atova kuSouth Africa. Mukoma, zvinhu zvangu ndakazvetuka. Vakomana vangu vandinoshanda navo usiku, ndikati ko imi mazorivara sei, mazobatwa nehope sei, nekuti ndakati mukomana uyu haafanire kuti ange achibuda muno muZimbabwe. Ndainge ndisingatodi kuti ange achibva kuruzevha, asi hamene kuti chii chakazongoitika. Ipapo ndingadai ndakazodzokera kuMozambique ndakanozadzikisa, because pane pandainge ndichifanira kuti ndike ndichinozadzikisa, asi mari yacho ndiyo yandainge ndisina. Ukuwo ndainge ndiine mwana wangu ainge achienda kuuniversity. Ndikati zvinondoita sei, ndoramba ndakatsikirira mwana uyu here, mwana wehanzvadzi yangu, than kuti ndinge ndichishandisa mari yandiinayo mwana wangu okwanisa kuenderera mberi zvake nefundo dzake. So ndakabva ndaona kuti mwana wangu ainge akakosha than mhiko dzandainge ndichifanira kuti ndike ndichienda kunozadzikisa kuMozambique. Ndokubva ndaregedza kuenda kuMozambique. Pandakaenda kuMozambique, mukomanashi ndichinomugadzira mwana uyu, it was because tainge tichinetsana panhau yemba yainge yasiyiwa nababa vake, because baba vake ivo vainge vakafa vasina kuroora, and at the same time vainge vaine vakadzi vatatu, vose vari vatatu kudaro vainge vari magirlfriend. Havana kana kumbogara vakauya nemukadzi vachiti uyu ndiye mukadzi wandasarudza kuti ndinge ndichizoroora, and vainge vasina kumbogara vakaroora. Saka semhuri takati sezvo painge pasina mukadzi uyo watinoti uyu ndiye ainge akaroorwa, saka imba iyi yaifanira kuti inge ichizova family house, kuitira kuti kana pakazouyawo vamwe vana vanenge vari vemusango, tinobva tangoziva kuti imba iyoyo imba yakasiyiwa yavakiswa nababa vavo, ndiyo imba yekuti vanokwanisa kuzongopota vachigara kwairi kana kuri kunzi zvinhu zvinenge zvavaomera. So ndakazotaurawo nevamwe vanabhuti ndikati mimose vanabhuti dzimba munadzo, plus panokwanisa kuzoita problem yekuti vakadziwo venyu vanozotanga kurwira futi imba yacho iyoyo. Saka inini ndini ndava kuchitora imba iyi ndobva ndazoisa muzita mangu. Saka izvi zvose izvi tainge takawirirana pahukama, but uyu handizivi kuti akazoudzwa nani manje mukomana uyu wandakazogadzira, because akazongotanga kuti vatete iyoyo yamuri kuda kutoita iyoyoka ine makuva pasi. Mukomana ashi takazonetsana, ndokubva ndachizoenda kuMozambique. Mazuva acho iwawo pandainge ndichifambira nyaya dzekugadzira mapepa, in which ndakazotohwina nyaya yacho. Imba iyi kutaura kudai itori muzita mangu. Ndinotoona sekunge zviri nani kuti vangu vana ndikazonzi ndafa ndivo vari responsible enough, because vamwe vose ava vana bhudhi vakangoita marombe, vasikana vakangoita mahuri vanenge vachingotevera vachingoenda nenyika. Saka ndinoona sekunge vangu vana I raised them very well, ndivo vandichazoisawo pamatitle deeds emba kana kuri kuzonzi ndinenge ndafa. Panguva yacho ndakaenda kuMozambique, ndikabva ndachizonoitawo mhiko dzekuti haafanire kuti ange achibuda muvillage, asi ndakanzi zvinotinetsei kuti unge uchizosungirira munhu panzvimbo imwe chete, zvinenge zvichida kuti uzouya uchizopedzisa mhiko dzacho. Ndikati aiwa zvakanaka, plus pandichadzoka sezvamandiudza kuti ndinofanira kuti ndinge ndichizoya nemari iyo yandiri kukukweretai, zvikanzi yes you need to bring my money. So mukomanashi handina kuzokwanisa kuzodzokera kuya nekuda kwemaresponsibility. Munhu kwava kutsudzunuka achibva kuvillage, munhu kwava kutoenda kuSouth Africa. Zvino akazoti ava kuSouth Africa, ndainge ndava kumushaya pamasaisai, because ndine rimwe dzvinyu iro randakabva naro kuMozambique. Dzvinyu iri kana ndiine munhu wandinenge ndichida kuona, for an example anyone, kana ndikangokwanisa kungowana any personal item yake munhu iyeye, then dzvinyu iri ndinobva ndazorifembedza, ingava iri t-shirt kana anything that is personal to you. Iro dzvinyu racho rinobva razotanga
kuzotevera richitevedzera muhwezva uye zvekare rinonosvika chaipo chaipo paunenge uri. Saka ipapo pandakangonzwa zvichinzi ava kuSouth Africa, ndakakwira ndokubva ndaenda kumusha ndikanobvendenyura ndikabva ndanotora chimwe chikadubura chake ndikadzoka nacho kuHarare. Kwava kuita kuti dzvinyu riya ringe richizofembedza, rakafembedza mukoma ndokubva ranyangarika. Saka zvarinenge richiona neniwo ndinenge ndichitozviona, asi zvainge zvoitika manje sezvo akati achingonosvika kuSouth Africa kwava kutanga kunamata, ndaipota ndichimushaya pamasaisai. Ndakamushaya pamasaisai kuzonosvika achizouya nemusikana wake uyo waainge achida kuroora. Ipapo ndo pandakazoita sekunge ndainge ndakwanisa kumuhwina, but unfortunately ndakati ndichizonoputsa zai iri ndakabva ndachizonouraya musikana uyu instead of mwana wehanzvadzi yangu, nekuti ndainge ndakatonyora zita rake nemagic marker pazai ndichitoti iwe unofanira kuti unge uchifa, uri kuzvinzwa here? Izvi ndakazviita musi wavasvika. Vakangoti vachisvika sanhasi zuva rainge rotorereka. I think ndakazoenda kunovatora kuna Willowville, it was somewhere kuma past 5 ndichizodzoka navo pamba pangu. Iye muroora uyu akati ari busy achita sei nekusuka-suka achiti vatete ndakaneta, ndoda kungoti kana ndikangopedza apa ndobva ndambozorora. Iye mwana wehanzvadzi yangu ainge atopedza kugeza atovata zvake. Ndo pandakabva ndachizotora mukana kwava kunokora ivhu ndikabva ndazonovhura masutukesi avo ndokubva ndaba chipfeko chake chemukati ndikabva ndachiputira zai riya riri mukati. Ndakangozviita kuda kwe5 minutes ndokubva ndazochidzorera ndikabva ndazotora maiti maka iya ndokubva ndazoenda ndikabva ndatsvaka panzvimbo pekuti ndakabva ndachera kwava kuri fushira imomo kuzonosvika vachizonobva pamba pangu. Ndo pandakabva ndazorifukunura kwava kuriputsa ndichitira kuti ange achizofa, asi iye akazosiya musikana uyu. Musikana uyu akabva achizosara achitsikwa netruck. Izvi zvakazoitika a week before paainge achifanira kuti ange achizotevera mwana wehanzvadzi yangu kuSouth Africa, ndokubva atsikwa netruck akabva afirapo pasame spot. Zvino ndinogara ndichiona chipoko chake. Hakusi kunzi kunyange zvikanzi unenge uri munhu anoziva mishonga, zvipoko nyange ukazviona unenge usingazvityi. Chipoko chagara chinotongotyisa hama we. Ndambozama kufamba mari chayo yekuti ndinge ndichienda kuMozambique ndo yandiri kushaya, because shungu dzangu dzanga dziri dzekuti kana ndikakwanisa kudzokera uko kwandakabetserwa zvimwe kuda vanokwanisa kundibetsera zvekare. Handizivi kana variko vanenge vari willing enough zvekuti vanokwanisawo kundibatsira. Pari kungodiwa chete mari yekuti ndinge ndichienda kuMozambique. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vatete avo. Zvakangooma hazvo veduwe, mazvinzwa ka hanzi pakangotanga kunamata ndakabva ndatanga kumushaya pamasaisai. Yo African magic, unenge uchiita kutsvakwa pamasaisai apa iwe unenge uri busy zvako uchiita zvivi, uchiita sei, uchitevedzerana nemadoro uchingoti amana Johnny yakaoma, tiri kungoshanda but hapana chiri kubuda. Vanenge vakakubata pamasaisai. We need to give our lives to Jesus Christ kuti zvinhu zvedu zvinge zvichizotanga kutifambira. Please tell me what you think in the comment section.